The Zimbabwe Electoral Commission ZEC has confirmed that the ruling ZANU-PF party won all 6 wards contested in by-elections held on Saturday. Sarabena mashoko kubuda panguva ino ZANU-PF ichionekwa kunzi avo yosvika victory pama-by-elections ese akaita avo chitiko chashoka avo munyika yeZimbabwe. Panguva ino pari kuonekwa kunzi munyika yeZimbabwe vanhu havachade avo kunovhota just because they know kuti these elections aiwa haazi credible. Not about subscribe or like on the bell icon. Panapa achileka transparency tipina munhu auzvizere mudonyo pamuchinzi. ZANU-PF secured 3 contested victories with Tafadzwa Mukandi winning in Chikomba Ward 10, Austin Pikelele taking Chiredzi Ward 4, and Taunga She Fiona claiming Marondera Ward 6. The ruling party also bagged 3 uncontested wins after the opposition failed to field candidates in Mazoe RDC Ward 19 and Gutu RDC Ward 10 and 14. ZEC Deputy Chairperson Rodney Kiwa confirmed the uncontested victories during a press briefing in Harare on Thursday. The winning candidates are Fabian Muzire for Gutu RDC Ward 10, Katnos Mudadi for Gutu RDC Ward 14, and Tichaona Muskwe for Mazoe RDC Ward 19, said Kiwa. The uncontested wards were declared won after the nomination court set on 26 June 2025 with the ZANU-PF candidates emerging unopposed. Mashoko ari kubuda panguva inoi vari kuonekwa kunzi aiwa the ruling party ZANU-PF aiwa yaichisvipa ese mawards ari 6 paweekend ichionekwa kunzi aiwa yohwina mumaby elections ese iwawo, and chinhu chiri surprising kunoonekwa kunzi nyika yeZimbabwe opposition has failed. Maby elections iwawo ari kuonekwa kunzi these are some of the positions kunoonekwa kunzi kune vanhu vakava recalled pamapositions iwawo vakanga vari opposition, and now zvatongobuda pachena kuti they will never win these elections. Mashoko ari kubuda panguva inoi arinyatsokuonekwa kunzi munyika yeZimbabwe mazara electoral manipulation, and nezviri kuitika panguva inoi vanhu vobva vati aiwa maelections haangambotichinjiri nyika, hapana kana zvaangambochinja, and now they've backed off. Ina comment section medu kuti mafungiro enyu motodei pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, hit on the bell icon.